Muri yeZimbabwe tiri kusangana kuno kukambuzuma ku section 5 kune mukomana anonzi Charles Vengai Jenyure azvisungirira mutoilet pamba pambuya vake vanove ndo vakakura vachimuchengeta zvikunzi akazvisungirira nezuro manheru. Pari zvino izvi pane vanhu veforensic vari kuongorora nekuitawo tsvakurudzo yavo yekuti zvakafamba sei, asi tawana mukana kuti titaure na amai nini muningina wa amai vake uyo zvekare na ambuya vakakura vachimuchengeta pamwachete neshamwari. Regai tinzwe zvizhinji kubva kune vatataura navo. Sitanzosufisa tapfuma nei. Maradi yenyu baba. Ndipe omwana chimboni. Nematambudziko. Akaonekwa. Ndanzwa kuti mamuchiziva mukomana aimbouya kwamuri achionawo maadvice muchimbomudzoreredzera. Pana vaitouya chitomutaurirawo zvimwe zvinhu. Saka musi weMonday ndopangotaka achinzi angatora chigero netambo yoda kusungirira. Apa tainoenda kanzeri nemukomana apa apangoti apa uri pangu pari sei pari kuda maminti avapuwa 10 zika panotenga fodya zvake yaiswera akagara zvakapa. Zvoroti chikonzero chakatanza kuzviurayira ndechekuti chikonzero chiranzi zvikwereti ndazviwanza plus zvikusekwa kuti ndandiri kujeri, ndozvaakatora pakanzelingi, ndozvaangotaura pakanzelingi. Ibe muri kunoshukuru asangana nevanhu vanoita zvemadrugs muchivatsiura dzidziso yamuinayo kuvabereki vane vana vari kuina madrugs kana kuivo vakomana vacho vari kuita zvemutori vavo. Madrugs kwana zvinhu zvavari kuita zvakawandisa sei, zvinhu zviriwa nemadrugs acho zvawandisa vanenge mutoriro kana wangosangana unongoona vega vachingoita zvisina basa zvinoda wangozisiya nazvo maybe pamwe mutoriro wamukonzeresa kuti azviurayi. Bozi unongopfungwa dzadzo dzinenge dzangoya kwenguva diki chete hapasvika pakuzviuraya. Zvinozoregreta afa. Bozi chatoziva inini kuti munhu anozviuraya kuna Mwari medha anotokunda munhu anouraya munhu. Bozi munhu akazviuraya medha hombeyo, itori hombe. Ne matambudziko aCharles. Aiwaonekwa. Tiri kuona kuti muzere nekusuwa zvikuru nekuda kwemwanakomana wenyu azvisungirira Charles. Shoko iri rasvika sei tikuziva kuti mamugare panapa? Shoko iri rasvika rakandibata zvikuru nekuda kwekuti zvone inini ndanga ndaenda kumuchato kumalawi wakaitwa musi weSaturday mwana wanzvadzi yangu aichata. Saka apa ndiri kudzokawo ndichisvika ndichisangana nenhamo yemwanakomana wangu. Zvandibata zvikuru ndansina tarisiro yekuti anodaro since anga ari mwana watanta kuramba tichitaura naye tichifamba naye tichina naye kuchechi kuti anamatirwe tichitova mucommunity yaitibatane pamwe chete tinamate naye achirakidza kuti ari kuchinja. Nezuro chaiye akasvika panguva yekuti kusenanza anga akafara chaizvo nambuya vacho ndomatsanangura avari kuita anga akafara akatovabikira sadza ukati kuti aiwa guku idyai but hanzi matsanangura avari kuita pana mai vanogara pakanangana nepapa vanoitwa maishingi hanzi pagogo pavakaona kuti pane masaindi zvinhu zvaari kuda kuita vakamhanya vakanoti amaishingi aundionerawo zviri kupi zviri kuwa for sure vakasvika vakamuona Chari vakataura naye aiwa Chari usadaro sashungurudza ambuya vako usadaro akataiwa ndazvinzwa masainzi akanga vanga vaona chii chaaita vaingoona achitsvaga zvinhu mumakadhibhokisi matambo because kubva last week yese aingotsvaga matambo saka dzaingoti tambo idzodzo dzikawanikwa patinongonzwa dziri pakati tozitora tovatadzita se topisa dzimwe dzacho torasa asi apa vatotaura naye zvakanaka vauya kudaro vataura naye iye akangotsanangura kuti aiwa ndazvinzwa zvamataura asi amaishingi vakamukumbira kuti nandichikumbirawo kuti uchiuya kumba kwangu titandare kuti zvinhu zvimboita ngezvabuda chi pauri akati aiwa endai ndichaita se ndinotevera
saka wakatoenda ndichateerera gogo wakati arya ndimane ndinotsvagawo munhu wechikomana tine muzukuru wedu anogara pazasapa wakati arya tinomutsvaga uye padhuze kuti kana zvaomesesa ini simba handina pavari kuenda ndo panosara mukomana achitora tambo yake achitora cheya yake achienda kutoilet saka ugogo pavakadzoka vachibvunza vasikana vanga vari papa nemuzukuru wake mwana wehanzvadzi yake musikana ari form 2 nekamwana kangu kamusikana kari kugrade 4 saka pavakazotenderera kuseri kutoilet bva vadongorera nepasi paukana mune cheya kuti unodai kudongorera munhu anga atoita sei ngatozvisungirira mafambiro azvakaita iye aiti dambudziko rake nderei riri kuita kuti asvike pakuda kuzvisungirira ini mataura aita chale ukataura naye kuti naye mwanangu chii chiri kunyanya kunetsa mukati meupenyu hwako aingoti nini zveupenyu zviri kuita se zvakandiomera but mataura aita kuti upenyu hwakandiomera munhu anga amumadrugs saka madrugs aya ndaona kuti ndianga kupesera kumuita se kumukanganisa nekuda kwokuti akambosvika panguva yakamboendeswa kuchipatara kwarari hospital akambonorapwa ikoko akazobva tikambomuendesa kurehabilitation kushamva akadzoka azodzoka bvaenda futi kuprison paadzoka pakati aiwa handifungo ndichazvidzokorodza zvakare zvandakaita izvi inyaya iyi yanga yamuendesa kuprison yaiti handichazviita zvekare zvaakaita sekuru vakashaya gore rinori musi wa9 February ndopa vakashaya saka iye akasvika panapa achingopinda mbombo achitovati gogo nasekuru ndimudikanganisa upenyu hwangu kuti usafambe zvakanaka anenge abva unotora madrugs ake akavarova but asekuru avo unfortunately vakazoshaya zvavo asi zvanga zvaitika muna January vakazongorwarawo vanga vagara vachirwarawo zvavo vakazongoshaya ndomafambiro azvakaita saka pese pavanongo chingomubvunza aingotsanangura kuti hai nini upenyu hwandiomera zvina zvinombondimirira mushe ndikataura kuti ndizvikumirire mushe zvinoda kuti uite se ushande ukangoti pana pawauya utorera gogo zvinhu zvavo unotengesa utora mutoriro zvichakukuvadza ndomamirira zvakaita tanzwa kuti akakazozviuraya kakava kechi5 achatemta kuita suicide hongu ichocho ichokwadi pekutanga pabva kuprison manheru acho kuma10 mai vake vari kuseri kwavanorako vakanzwa chinhu chaiti ka ndobva vanoka uendo kuseri kuna sekuru vanorara muspeya ndobva vatoti vhurai dhupa vakavhura vakaona achiedza kuita se kuzvisungirira nechepanapa atoti very sorry aiwa ndichazviita mene chichandibata saka mazuva ese aikwatemta kwanga achingoita unga uchingomona kwamakabata tambo pamwe mazukuru osita kuti anga ane tambo totsvaga tambo yatotora toita se torasa atina kuziva kuti zviri kutosvika apa zvanga zvatoita zviri nani kuda kwokuti anga achitokwanisawo kutoendawo kuchechi totoenda naye kuchechi totonamata naye uchitoona kuti zvine change asi zvaitika zuva ranhasi sekuziva kwenyama zvemadrugs zvakatanga rini tiri kunzwa kuti iye ane makore 28 ekuberekwa zvazvatanga rini zvemadrugs izvi kuona kwedu patakazonyatso zvaasesa I think kana 10 to 12 years ndinonge dzatopfuura achingotora panga paaitora pekutanga tandisingazvioni but apa manje atakazozozviona kuti mwana ari into drugs tazoudzwa nevamusisi vake vananga vachishanda kuchipatara vakati aiwa ngatimbomuita se gaitimbomubatsira kuchipatara akambobatsira akabatsira but mapiritsi anga asingatorete mukati mapiritsi anenge achirasa kana kubatsirana kwataigona hongu tinoziva kuti nyange chero munhu anga ari mune zvinodhaka izvozvo zvemadrugs imimi semhuri zvakubatai zvakaita sei isusu zvatibata zvikuru nokuda kwokuti muzukuru anga achidiwa kubva kukura kwake kubva ari mudiki angokura achigara panapa nambuya vake even chero akatoba zvinhu tatora zvinhu andanotengesa vaitomureverera aiwa musiregererei vototaura votoregerera nezvotopera munhu aidiwa pamusha zvakanyanya vati kuti amene kuti zvamubatawo sei kuti akuzosvika pakuti ndakutotora upenyu hwangu hatanzina kumbotarisira kuti nena nenzira iyoyo papata ndichitori mubishi rekuunganidza mari yekuti adzokere futi kurehabilitation
rehabilitation tatoona kuti kugara kwacho nagugu zvaoma saka tandori mudishi yekutounganidza mari kuti tiende timudzosere kurehabilitation but zvakuona nekuda kwokuti veikoko vakati hatikwanisi kutora mari hafu kunoda yakakwana. Vanozvisungirira kana kuti vanomwa poison vamwe vacho vanonyora tsamba yezvinhu zvinenge zvamunetsa pane zvakadaro here pana Charles? Pari zvino hapana chatati taona isu hapana chatati taona mino kana tichizozvionawo inokufamba kwenguva asi pari zvino hapana chatati taona. Tinoramba tichiti muri Nyaradzwe zvisinei nezvaitika. Tinoti ndinozwa kuti muri pakurwadziwa zvakanyanyisa. Mashoko maviri kune vamwewo vabereki vane vana vari kuita zvemadrugs izvi. Ndinozwa kuti muri pakuchema. Inini mashoko andingapawo kune vabereki vane vana vari mumadrugs. Vana ava vanoda rumwe zvakanyanya. Kuti tivaswededze padhuze nesu, tisavasamure vaisakura, asi kuti tivaswededze padhuze nesu. Tichinzwawo kunyange zvavanotaura kuti ari kudawo chii hongu anenge achiita zvinhu zvisakarurama asi tinofanira kuve nelistening aikunzwawo kuti chi mwana ari kuti kudii ndo chinhu chandinokurudzirawo vamwe vabereki. Chokupedzisira ndoda kubvunza kuti paakaenda kujere jere rine charakabatsira here pakushanduka kwake kana kuti rakatowedzera? Kujera handina kuona shanduko yakakura ine kudzoka kwakaita hapana chandakaona chakaratidza kuti ashanduka. Anga akugara zvakadiko? Anga akugara zvakadiko jeri? Akagara 6 months. 6 months. Charles anga ane mhuri here? Kana mwana haana kusiya mwana? Tinoti muri Nyaradzwe tinoramba tichingochema nemi. Maita henyu kana asi pane mashoko amuda kuwedzera? Pari zvino handina ndofunga zvamabvunza. Zita rakazara ndiani? Hapana chandoda kuwedzera. Zita renyu rakazara ndiani amai? Ini ndoitwa Mrs. Solijana. Ndinotenda maita basi. Chiiko chakanyatsoitika nemukomana? Mukomana Madrugs apanga abva kujeri ndakamutambira mushememezi yapera iyo ndakutambira ndamufarira asi takati pamwe haazatoizanga azvaugwa pamwe ziri nani asi takaona kuti ari kungoenda mberi namadrugs iwawo saka ipapa nezuro kuseni kwesinanganinayo zvakanaka akawacha vimwe hembe nazvibvisa manje so akawacha akabhika sadza anoda kubika sadza akageza akapfeka zvakanaka avati ndakubuda uri kubuda uri kuenda kupi ari kuti aihu ndiri kuenda pavamwe vangu kapaseri apa wamana waitireiko wari aiwa ndiri kutandara aine yezu handisi kudya ende zvaita saka akagara akabva zuro kana saka ndipo ndakazomuona kuti akadhakwa chete maparara mawindo ose anga apera kupwanyika takaita kugadzisa saka akapwanya futi mawindo kuseri ari kuti aparari negoita sei muntu waregere kungonyatsorara pinda musipeya unyatsorara asi kurara wabva waenda paseri pari chicheya chiri paseri parara ipapo abva atora chimwe atora chintambo pamusoro paimba saka takamuona tose wotora ntambo unoideko ntambo unoideko titakurira chaiso ana kuzotanza aiwa ndikungotamba nayo chete ntambo ndakati izobita asi vanoda kuitwa izvozvo ambulati ntambo yaita mutori enda kukati atiaparari akuenda kaviri zvaita ndizvo uri kuita kochii chiri kuitika ana akabva apinda muspeya rinokasara dho akuchagachaga kuti kantambo ningakaona akakashaya ndefunga akaona kari kadikere handisi kuziva ndakati vhuredo akuti kochiko chiwaisa ndodakumaindaitya kuti ndikamubata norohwa hapana kana vantu ndini ambuya vacho ndino chete nipanonasikana amai vachaenda kubasa
ari mwana ari kuita sei akazokera futi kape ndakazodaiva mai apa ni shamwari yavo taura nakutaura zvakanaka kungotinyengezera vachiti ndoda kukutora tiuye kumba kwangu nyatsokunzwisisa kuti chaizo chanesa chii saka orit imachiendai tikuya saka avagara pasofa agara pasofa ipapo asikana vose varimo mukati chiti aregari mukomana munasha uyu vazouya nayo mani ari kushanda papamugirusa naye mhanya uchiti munasha siya basa rako iri chiuya uya uone saka munasha ari kumhanya indiri kuuya mashoreni maichazoya ndiri kutaza kuzofika apa nikuona vana kuchema zaita sekuti uya uone azvisungirira hanzi akabva asimukapa atora chea aenda kuseri sandipende kuti horaiti asina kare naregera kuenda uko pamwe ifanika zaita zvakanaka namendoita sei toita sei vantu timuone vakuti wapera basa hapana afana ndikuti mazuva ese aita aine mupenyu wamwachinesa furasindaita mukadzi aindaida mukadzi takati iwokata zvakanaka ukanavatirwa navatirwa zinofamba mukadzi unomona kurasi mukadzi wari kuti washanda unoshanda ukashanda kawashanda kudhara nditi washanda uchashanda mwana mukadzi unomona chichimusimbisa seizvo nichiti kana inini ndingakutsvagire chokwadi uite uroora wangu wachizukuru pano saka ndefunga kakachifiri kujiya zesera so kuita example so paripo pamwe aiitira apa pasiti neupenyu taitose taibva taizorarira ipapa taizorarira paaregera mazuva akaita futi angachifiri akapa inibheta nienda nyika yaninesa saka haisi kundifadza asi vamwe vake variko ane matambudziko handivaoneka baba akurwadzai chaleko chale akurwadzai shame zandirwadza ndikuti mwana uyu kubvira ari mudiki arerekera pano chikoro ndini mwana wemwana musikana chikoro ndini fomfiri akavharegera akati ayo ungazive english itaita ndikapusha fom ndizvo ndakaita kurera kwangu mwari vakunyaradzei